Right, sabhuku taura nyaya pamusoro dare yapostponwa. Toda kuti mupurisa akanosema dai yapostponwa havasiri pano. Ndimunopostpona nyaya dzacho. Musaite dambe neni papapo. pamusoro dare ndini sabhuku Adam vanhu ndomusha mangu pane nhau yepfumvudza rori yakauya keduku so ndakaperera pamashure pandakapuwa mapapers yepfumvudza kupfumvudza kune vakachera nevasina kuchera. Saka patikatambidzwa mudhumeni vakati mapepa aya ndiwo taatambira sisi. Tatambira semasabhuku mukati menzwidoyo kuna shoko anga aripo munesi anga aripo neni tiri patenesi. Pane zvakaitika ivavo. Tiri zvekuti pane zvakaitika. Taurai kazvinhu zvakaitika. Ndikatukwa pamberi pevanhu. Muchitukwa nani? Vakatanga kutenderera amai Chikumba naamai Bhanda Jojo Udzai. Ndangopuwa ini ndatanga kuunganidza vanhu. Vangati nochienda totambira masagireda. Vakatanga kutenderera vadzana kuti mese musongonyerwa muchapuwa chi? Ndatsva mapepa ndobva ndati mapepa yedu atiri kusevha vanhu vandakanyora ndobva patanga kutaurwa vari muvanhu vedu maitikupa kati hakuna zvinhu zvakadaro zvautsusa ndondisabhukiwo kana muchititiwa ndisabhuku sabhuku akadaro asi sabhuku maizvuru henda kumudzi vatangochinjirwa vantu pese pavaitendera namai Bhanda. We need the thing to mari yangu $120. Zvino mari yamuri kundipa haisviki ipapo. Mari yande ndatora mari yangu. Handidi kuti mutye mambo kusvika papo munobanga kuvatsanangurira. Zototi yamwe masabhuku vasipo panapa kana kuti izivanye zvakaitwa. Kusvika ndakavaudza ndikati chiri kupai kutaura kudai so chii kundichinjira mashoko. Kana muchizopiwa munozopiwa ndozvakanishandisa ini mapapers angu zvandinganyozvisevhe vanhu. Chatiri kuda sabhuku toda mhosva yemaunzira vanhu ava vakakutuka chete. Titaurirei mana mai zvii zvakaitika pana sabhuku. Sabhuku anotukwa here pameso pevanhu? Mai matsamwisana chii nasabhuku? Hamugoni kutuka futi muri imi mese kamwe chete. Toda kuti tizive kuti akatuka sabhuku ndiani. Sabhuku nongedzai vakakutukai vese here mamai aya? Ani nani kumwe chitatu ari kudii asina kukutuka saka kana vakagara muchingotaura kuti vakandituka muri kutora mumwe munhu muchimusanganisa mukutuka here? Ane nyaya yake tarangurai kuti ndatsanangura ava 2 vanhu vakandituka. Ndataurira ava 2 ndichazoti taurai norava toda kuti nyaya yenyika 1. Kuna ava ndiri musha zvakare ndichifambira nhau yechibage chejembi chete. Vakandituka futi vakanditi iwe unombovani ndizoti uchapabva ndizoti uchapafira here vari apa. Ndikavabvunza kuti mukundiudza kuti muchapafira muchapaita sei? Sandikupei. Kana ndikafambira chimwe chinhu mumusha havambondipa. Zvinototi gore vakazongopinda zone amai Chikumba but mune zvinhu zvese hapana chimwe chinhu emkuita. Kuna rimwe zvandadzoka futi mumusha wamaya vakandiudza seizvozvo murume waripo. Ndikamubvunza kuti mune shwa nazvo here? Munoona dambudziko pariri here sabhuku? Dambudziko pariri panhu padiki diki.
hamufanirwe kusumuka pamba penyu sabhuku uchipinda muvanhu. Simba ramuinaro mune komiti inobva pana sekretari inotosanganisira mapurisa, makomiti members arimo mukomiti yenyu, vamunotuma basa rekuita vachiita sezvatinongoita vamwe. Handi muri kunzwa tikubvunza kuti nhingi ngaauye chakala atitaurire kuti sei munhu wevava mai ava asina kuuya kudaro. Mupurisa aka handingatukwe inini kunzi mambo ndakaenda ndichanovatsvaga vanhu ivavo ndikavashaya tinotukwa nevanhu. Handiti mapara panoda kukubatsirai, panoda kukubatsirai. Sabhuku ukamirisana nevana vaunotungamirira kumatare edzimhosva chivaunza kumatare akafanana neano aya, chamunofanirwa kuita nemunhu wamunotungamirira kana arasa muromo ari mwana anoda kunyambudzirwa muinaye, kutovaudza kuti ndiri kuda huku dzekundituka pavanhu kwamaita. Handiti ndiri kuda huku dzekundituka pavanhu kwamaita. Then mungadai muri kuuya pano muchiti vanhu vakandituka ava mama, ndikavati ndiri kuda huku pane umwe neumwe wavo, vakaramba kuita izvozvo. Toona kuti sabhuku ari kuexercise mapowers. Havasirivo vanhu vatinoda kuti vauzogara pamberi pedu nenyaya dzakadai. Handiti mapanzwa mune muchinzvenga simba renyu. Simba renyu riripo rekutaura navo mamai aya. My band muri PC weward kupati zvinhu izvozvo zviri tu hazvisangane nasabhuku wedu. Kana kuti mofunga kuti munoshaya respect nasabhuku wedu pamusaka pekuti no, batanai sabhuku nevanhu vake mumusha. Sabhuku kana achirwisa vanhu kuti havafanirwa kubhadharwa kana kupiwa chunhu chauya nehurumende, mutemo kuti cherai makomba wakataurwa. Handiti vaya vozouya voti tiri kupa chero asina kuchera, harisi basa rasabhuku rekuti aresiste izvozvo, kuramba kuti tikatarisa mbuya vari pakati penyapa vangachere makomba enhingavo epumbudza, vochera makomba epumbudza kana vapuhwa mukana wokunzi takuvapa mbeu vasina kuchera. Itotsamwa sasabhuku hazviite. Saka hondo yakave yei kuti muzosvika pakutukana. Ndiri kuda ivo vataure pamusoro dare ramambo ngesi pamusoro emambo. Rori yakasvika paground, rori yasvika paground, sabhuku vanga vakabereka setero ravo. Kubva kwasevhwa masabhuku vakatanga kusevhwa, kubva kwazoshedzerwa ivo sabhuku. Sabhuku vaibudisa mushoko wokuti nhasi muchaonerera, nhasi muchaonerera, vachingotaura vega kuti nhasi muchaonerera. Isusu tichingotevera mumashure. Tasvika kurori, mainputsi akaburutswa masaga. Aburutswa masaga, sabhuku vakabata pepa ravo. Kubva vatanga kubata pepa ravo, vaita kunongedzera vasingashedzere kuti iwe newe. Saka mapepa anga ari maviri, kubva kwaita rimwe kuseri. Pavaitarisa vanofanira kuva vane mazita avaitarisa, anga vanyora kana kuti anga vadii, anga asipa. Ndokuvhura kuseri ndokuna kune mazita 4. Kwanga kune rangu Anthony Morris ndo baba vekwangu, kukaita Joel Mafukidzi next door yangu, kukaita Samuel Kanda next door yangu. Sabhuku vakasiya kupa mainputsi zvikanzi pepa risi rangu. Kati sabhuku mukuti pepa risi renyu tiri iro rine mazita evanhu vemusha menyu. Akati harisi rangu. Kubva vaenda pana Mudhumeni. Mudhumeni akataiwa nakansera, akataiwa sabhuku, vana ndevenyu. Vakati kwete, vakataura zvavakataura sabhuku, vakadzoka. Ini ndikavati sabhuku madii matanga vacho vakatimba nevakwaya kubasa, mupedzesera isusu tisina. Vakati aiwa ini ndine mutemo wangu wekwamambo, asina kuchera kana kushanda asi kuzowana. Sabhuku kansera naMudhumeni
vaitokakadzana navo nekuda kwemazita yayo edu sabhuku vachiramba kuti tipiwe vachiti hazvisiri izvo zvanga ndakanyora inini. Handina kuvatuka. Kwavo mai vari pakati. Pamusoro yamupamoyo. Pamusoro yedare rese. Inini takabva kumba ndokubva tasvika mberi yasvika. Sabhuku wedu ndobva akavabeka sechero pane mwana wavo. Akati nhasi muchaonerera pano. Ndoda ma50 cents yangu. Pasina kutimba. Nhasi muchaonerera. Isi tichingotera mumashure. Ndobva vapiwa bepa riye parori paye. Parori paye mafertilizer abudiswa zvikanzi 28 ngaaburuke. Nembeu yakabva yaburuka. Ndobva vabata bepa riye zvikanzi ndobva vangachingosaina iwe vachingosaina ndopanengati aiwa sabhuku isusu tiri vana venyu tangirai pakatangira kunyorwa bepa iroro muchishedzera nokuti zvinozoita kuti zvikanganise. Ndokubva vati mbeu ndobva yaperevedza. Inini ndobva ndaenda kunotaura namudhumini ndikati yaperevedza. Ndakadzoza saga vamwe vangu vachikuita ndobva ndagarira. Sabhuku akauya akati saga nderani ndikati nderangu namaibhani. Saka ndiri ndasingambozawo panext pangu akati iwewe mbeu hausi kuiona unochera chigomba. Nopa rasta akati iwewe hausi kuona ndikubva inini ndati aiwa sabhuku munotaura nevana venyu zvakanaka. Iwewe rasta mira. Masaga aya nditabuda nebepa riri mumaoko menyu. Zvikanzi imi makatonga kudhara mechikumba. Iye manje mundifanire kunditonga. Vachibatsirana nemwana wavo hamufanire kunditonga. Ndakuita zvangu inini pano inini. Ndikati madzibaba. Ini ndakambotonga here kana kuti mufindi yakatonga. Kana makutaura ipapa inini ndikuti taura zvebepa inini makutaura zvokutonga zvapinda nepapi inini usabhuku ndakaramba ndakati adini. Saka inini mukupinza nyaya iyoyo kuti zviite sei ndakambotonga here paupenyu hwangu ndobva ndanyarara. Saka gogo Chikumba ndimuna baba foma sabhuku wedu takakunyengetedzai mai baba mukafunga kuti zvichida vauraiswa nenhau yeusabhuku chisiyai mwana agotora usabhuku mama dii kumuchengetera usabhuku. Vana vangu vakaramba usabhuku. Atoda kuti tiende kanengano vakaramba. Saka inini mwoyo wangu wanga usiri kusabhuku kana iwo vakangotaura muromo. Chinzwai munodwa kuti kana munhu akutaura munoramba muchitaura. Zvamunoitirana nasabhuku muri kumba hazvisiri izvo zvamunofanira kuita. Ndoda kuenda panhau yekuti ndakamira nemi kana pisi yavo ndakavataurira kuti mai Chikumba vakanga vaine ofa yekuti vagare pausabhuku vakachengetera vana vavo vakaramba. Vana vakaramba. Chiendai munofunga gogo nerimwe zuva munogona kuuya mane dzimwe pfungwa vakainda vakadzoka vakati no handiti toda kuti titore uyu murume uyu ndiye akanga ari sekretari wavaChikumba tikati pane chakaipa here chakanga chiripo pamurume uyu nababa zvikanzi hapana. Ndokutora kwatakaita murume uyu kuti aende pausabhuku. Haasi munhu wandinotarisira inini kuti amirisane nemi mugoita chinhu chekupuhwa zvibinge imimi kunzi tangai machera gomba kana musina kuchera gomba hamuwane mbeu. Imimi ndikutaurira sabhuku wangu kuti azive kuti imimi muri ani mumusha mamugere. Handiti munozvinzwa zvandiri kutaura. Handidi kuti vamirisane nemi. Ndimi munhu wekutanga pazvinhu zvese zvinoitika mumusha imomo. Wavangadai vachiti gogo uyai mawana here mbeu gogo hamusi kuchera makomba zvadii. Sabhuku ane vanhu vake vaanoziva kuti aiwa idzi ichembere dzedu dzekuti nyange kuchera kana kusachera zvakangofanana. Handiti mapona kwete kuti muunzwe panapa na9 o'clock
zvinomudaiso muri pano nenyaya dzakadai handidi. Mune nhoroondo iri pachena yatinoziva. Murume wenyu ndiye akanga ari sabhuku. Mutemo unoti munhu akafa sabhuku mwana wake ndiye anotora sabhuku. Mukaramba handiti hapana daka randinotarisira kuti ringavepo makatarisana nemurume. Iye sabhuku wangu ndiye wandaakuudza pano kuti anofanirwa kukubatai sani. Mai Mugabandi munovaziva? Ivo vaya vanochengetedzwa nenyika. Mazvinzwa? Vanotozikamwa kuti mudzimai wafoma president wenyika ino. Handiti vanotochengetedzwa kuzikamwa kuti varipo. Zvimwe zvese tingaitirana but vanodii? Vanozikanwa kuti varipo. Saka munofanira kuzikanwa nasabhuku ava kuti pavanenge vakukurangai havakurangirei maziso mevanhu. Vangada vachitiza kana vakuonai maakurasa hunhu pamberi pavo vokutizai vozokuvingai. Go ndazotiza paya ndaona kuti zvatakutaudzana pamaziso pevanhu hazviratidze nhoroondo yekwatakabva. Handiti mapawa? Saka nyaya yenyu sabhuku makazovapa here mbeu mamaya? Yakavapa. Zvaita mushe kuti nhasi tiri padare mama. Ndida kuti panyatsojeka plus akazondiona ndiri mumusha. Mapurisa angu vane mashoko avari kupiwa mambo kana kutotukwa nguva yatendera. Ndikavatuma nebepa ini chiti kushoko kudiwa chinhu ichi kuti chakati chikudiwa pamambo hakuna kana sendi rewe mambo. Vari pese vataurwa mashoko yakaipa. Isusu hatina sendi ratinoda. Yararai. Hatina sendi vamurangano ratinoda kuvanhu ava. Hatina kana one day ratakamboti tinoda sendi remunhu nje. Hakuna. Ndini mambo. Hatina kana one day ratakamboda. Kana rite $10 inodiwa kuna sabhuku. Full stop. Zvokuti anoiwana kupi inobva kupi hazvinei nesu. Sabhuku toda $10 zvatopera. Mukapinda mavari ava vanhu ava munoreruka kwavanhu. Ini ndikadedzera musangano nehuku vanoshupika nadzo kuti dzinga vanhu dzichitevera kuuya kumusangano kupurazi kwangu. Handiite musangano nevanhu ndikangoziva chete kuti mumusha hamuna pari kunzi pari kurwariwa, handina dambudziko, mwe nomwe ari kuita zvepamba pake. Then kana ndichida musangano ndongoudza mupurisa wangu kuti ndine musangano musi wesvondo nevanhu vese nenguva dzakati. Ndikambonoita 2 minutes after time yandataura ndienda tononokera vanhu vangu. Handiti mapawa umwe nomwe anengada kunzwa kuti sabhuku ari kuda kuti chii nhasi. Ndozvamunofanira kudzidza. Mukatamba muri mukati mevanhu ava chiremerera chenyu chinodora. Vamurangano chinowa. Dai muchipinda mumusha menyu mungadai musingauye kuno. Maiwana kupi mukana iwoyo? Mungadai musingauye kubasa. Handiti. Saka ini sabhuku zvandiri kuda. Ndiri kutaurira PC wangu ndakambotaura naye pameso pano pakanzera. Takatsurana kuti aiwa ichi nechichi hachipinda apa, ichi nechichi hazvidai, ngatibatanei. Havafanirwi kukutukai zvachose. Saka takavatsura kuti kana vakakutukai vasati vaziva kuti zvinomborevei kutuka sabhuku. Saka tiri kuvatsura pamberi penyu kuti kana vachine pfungwa dzekuzokutukai vasadzokorore kuita zvinhu zvakadaro. Rengi ine vavo nerengi yamuinayo zvese mukazvisanganisa munonyatsoona kuti muri vanhu vanofanira kushanda muri pamwe chete.
Anditi mapoa. Gogo chikumbu. Kubanasi. Isabhuku nevavo wakabva mumaoko menyu. Bata nayo. Hakuna pamaiona mudhara asina murume uyu. Munozvinzwa zvandiri kutaura. Pataivaona pano bhurugwa nebhandi. Handiti mapoa. Saka hatidi kuipisa zvinhu zvine zvakanaka. Sabhuku anofanira kungoziva kuti muri ani. Makore amuina unyanga kuita kutarisa hazvisiri izvo zvamakanga muri mazuva aya. Handiti. Saka vanofanira kuzviona ndiwo kuti muchembere wedu ndiye watakasiyirwa nemudhara. Ngatimuchengetei. Handiti. Mukatadza kuvachengeta imakavasiyirwa hapana zvatiri kuita. Kana movarova hakuna kuvasanganisa muchivarova pamasuo pevamwe. Ndo vamufanira kutotanga matobvunza kuti gogo zita renyu handariona riripo. Chiuyai panapa gogo, tangai nagogo. Vanhu votoziva kuti sei Sabhuku yachidaro. Votove nenhoroondo kuti mukuona Sabhuku achidaro kuna mai vaya. Ndiye akanga ari mukadzi waSabhuku. Akanga ari mumusha muya. Handiti kwete kuti mubva maita maenemies. Handiti imamai makanyarara imi. Sabhuku vanotukirwei? Pamusoro iwe baba vakauya kuno. Vanogara vachiuya mazuva ese. Amai ndavingawo mari ndikuda mari yezvakati. Ndoti hoi baba havapo. Wodzoka. Kana vakawana mari iripo ndobvisa dhora ndovapa. Kana pasina pane pasina. Musuwo vakauya kumba. Vakauya first day kanzi amai ndikuda 2 magaloni nedhola pamusoro ruda kuenda kune show. Amene kwakwanzi kune show. Ndikati baba havapo. Ndikati alright. Ndobva vaenda. Ndobva vadzoka futi ke number 2. Pavakadzoka ndikati baba ini ndinotengesa madomasi. Ndikati baba isusu panapa chibage handisisina. Mhuri yakamboti wandei pamashura. Chandokwanisa kukwanirai panapa igaloni. Zvikanzi urikuda kundipa galoni? Aiwa imimi vana imi muda kutondijairira. Galoni ramuruda kundipa irori ina handitoridi. Ndikati nhai baba handimunoenda kuchechi here. Ini ndoendawo kuchechi. Ndakanzwa kuchechi pachiparidzwa shoko rokuti kana chero une hafu galoni kana chero chauyi nacho kubvunzwa kusandudza zvechechi. Kana tisitava kuita zvebasa iri hatishandi nezvechechi. Ndopana so changa ndichida mataurirana zvinhu zvakadaro naSabhuku. Manzwa matsuriro andavaita Sabhuku ndavati vasapinde mumusha. Nditika kuda kuti mutaure nemapurisa avo. Ukatukana nemapurisa, mapurisa ndonomhangana naSabhuku. Ngatifarirei urongwa hwezvinhu zvehurumende zvinouya nekuna Sabhuku. Chibage chatakanzi ngatidzosereiwo 10 kgs. Hakuna kwazvisina kuitwa. Inini izvo zvezve ndakangovaudza kuti zvangu zvinoitwa musi umwe chete. Handitika taita musangano ndikati zuva ripi rinouya chibage kumba kwangu. Zvikanzi chitatu. Ndikati chitatu anytime kubva kuseni kusvika rivire chibage chese chinenge chadii chauya. Handiti one day chete 16 masaga achiuya 10 kgs 10 kgs 10 kgs 10 kgs 10 kgs 16 masaga achisonwa kudai 16. Handiti one day kwete zvokuti nditi ndauya ndipei chibage. Harisi basa ravo Sabhuku anoita musangano nevanhu vokuudzai moronga kuti tozviita rini towirirana. Handiti mamu pamusoro imamu ndanzwa shoko rokuti ini naSabhuku tiri chinhu chimwe chete. Sabhuku duty conscious havana. Izvezvi mbeu yekutanga hatina kuwana vanhu. Ndoti muvanzwo kuti chikonzero nei mbeu yekutanga isina kuwanikwa. Nokuti tikafonerwa foni yavo ivo vanogonoita 3 days vachitsvagwa namudhumeni nemamwe maSabhuku. Totofonerwa kana njini kana vamwe vana vemusha. Vachini Sabhuku wenyu havasi kudii, havasi kubatika. Havasi kubatika Sabhuku wenyu. Zvinhu zvichidarika. Zvinhu zvichidarika. Okay. Amai. Inini uri musi waya 26 vauya netsamba. Ndakambozviziva kuti vauya netsamba. Netsamba? Tsamba yekunoki.
ndaenda kudhamu ndofunga vakasvika kumba akaziva kuti vari kuzvidhamu vakasvika ii ndakatarisa mudhamu maswera sei ataswera maswera apo ndione zvikanzi ndikururei ndati ndikururei izvozvi ndikururei bhurugwa makandituka ndikasara ndisina kumbopfeka ndikati kururei muise mumusoro menyu ya ndauya netsamba yenyu kuti mimi muite sei mutore tsamba iyoyo muende ndikuenda kunoudza mambo wangu ndoda kukunyudza imimi namaibhanda nokuti imimi munozviita mabhuru muno mubhuku rangu inini ndikati inini vanhu vangu vandiudza kuti mandituka makandituka zvinyadzi ndakasara ndisina kumbopfeka ndikati imimi madzibaba ka nyaya iyi kwamambo munozoita inini handidi kushungurudzwa pano ndisiyei ndakati shuwa Mwari ndibatsirei ndirwirei mambo pana vavengi vangu mundidzidzise kudare kwenyu mambo shuwa vanhu vakandigarire dare nini kuti hanzi ndakuvatuka ngavatauri ndakavatuka chacho ichocho nokuti madzibaba akati ndikurirei bhurugwa mandituka pamberi pevanhu vanhu vangu vandiudza kuti inini mandituka saka inini izvozvi soo pamwoyo pangu apa zvinondirwadza nokuti inini munhu wese anoziva kuti usabhuku takauramba dzizive kuti chii madzibaba isusu mukachema ndinokuterekai muhwai ine handitambire manzwa musati mataura nyaya yekuti muri kushaya zvinhu ndavaudza munhu wavanofanira kutanga naye dare rakateerera handiti saka toda kuipedza nyaya yenyu ipapo patasvika mabata sabhuku musaite basa mumusha mega tumai mapurisa ndokuti kutaura kupere mumusha mapurisa ngaauya achimhan'ara kwamuri kuti tanzi zvakati kwatataenda tataura zvakadai imi muchiwana basa rekuita makagara pasi endai mugarisane nemamai aya zvakanaka kugarisana kwenyu navo zvakanaka kusatambira mudhuze mavo aiwa vachizarirei ngavaweti vape dheti remusi wa 19 saka veduwe tataura nyaya iyi nhasi rina manyangari futi handiti chikumbiro changu ndafunga kuti sabhuku kana vachipinda vega mumusha maybe ndo pari kubva dambudziko saka ndavamisa kupinda mumaraini vachiti ndauya pano zvakazodai ndakadai zvakazodai muchazopedzesera manzi maakunyenga vakadzi vevanhu mumisha mumusha maunorarama uri sabhuku ukaona kutaura kuchiwanda unopinzwa muna taisireva nevanhu garai pamba mumirire mhosva dziuye muri pamba handiti ka ndokuti musha ufambe zvakanaka dzimwe dzimba dzatozoti pari kutaura audio ndozvadeida kuita saka iyi yapera totenda